Mhuri yeZimbabwe mufaro mukuru kusangana nemi zvekare kwatiri kuita pano paMbire TV patinokupai nhau dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Right, nezuro mapurisa eZimbabwe Republic Police vakazivisa kuburikidza nestatement ravakatenderedza pamasocial media handles avo kuti vari kuda kuti TikToker Dr. David Nunzva auye kuCID Law and Order kuzoansa mibvunzo iri maererano neTikTok account iyo iri kugenerata mavideos ayo akataurwa nemapurisa kuti chinangwa chavo ndechekuda kusvibisa zita remapurisa. Asi mukuita uku veruzhinji vakati mapurisa vava kuita zvekudarikidza vachida kutyesedzera vanhu vari kugenerata content padandemutande vachishandisa AI. Izvo zvavataura kuti zvinonetsa kuti zvinge zvichikontroleka. Naizvozvo mangwanani anhasi kwamuka kuine shoko ranga riripo padandemutande ranga richiratidza kuti iye David Nunzva ari kuti mapurisa vanofanirwa kumukumbira ruregerero withdrawe mashoko avo ekuti vari kumutsvaka, ari kuti iye zvakasvibisa zita rake. Asi zvisinei, panapa zviri kuratidza kuti David Nunzva adhidhita akaunti yake yeTikTok, hazvisinei nekuratidza ununzva-tunzva kwaambenge aita mangwanani anhasi, apo ataura kuti ari kukumbira mapurisa kuti withdrawe mashoko avakanyora nezuro, apo vakaita kurudziro kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe kuti vanofanirwa kuregedza kugadzira content vachishandisa michina yechizvino-zvino, content yakanangana nekusvibisa maorganizations, yakanangana nekusvibisa vanhuwo zvavo munyika yeZimbabwe. Vakati kuita kwakadaro imhosva huru. Ndo mashoko aripo mhuri yeZimbabwe. David Nunzva adhidhita TikTok account yake iyo yanga yazara vanhu vakawanda vakanga vava kumutevera zvichitevera meseji yakaiswa nemapurisa nezuro vachiti vari kumutsvaka. Izvo zvazoita kuti ange achivapindura mapurisa aya kuti vanofanirwa kumukumbira ruregerero. Ndo mashoko aripo mhuri yeZimbabwe. Kune vashanya musakanganwa kutsikira channel ino kuburikidza nekusubscribe kuitira kuti poga poga patinoenda navo munovavo vekutanga kuziva zviri kuitika munyika.